Saini mfaro njiri kuno ku Amerika ku New York. Ndichifara kuti ndakawana zvakare mukana wokuuya kuno kuti tizopinda padingindira irori ratinoti Commission on the Status of Women, richimiririra kuti nyika dzese dzepasi dzinotumira madzimai anga vari muparliament, vanga vava mapoka akazvimirira tinoti civil society kana kuti NGOs nezvimwe zvipoka zveve chidiki vari mumabhizimisi nevamwe vane zvavanoita mitambo, vangave vakawanikwa nematambudziko, vangave vane zvavari kuita kuti vazoratidza, yatinoti showcasing pachirungu. Asi zvinonyanya kuti tifare seZimbabwe zvinhu zvakaita kunge patinoti tiri kuda kuti titi muswe chipiri, yatinoti side event, yatiri kubata bata nyaya dzekuratidza kuti child marriages kana kuti kuroorwa kwevana vari pasi pezera. Munoziva kuti mazuva apfuura yakwakaitwa mutongo wakabuda zvakanaka, tikawanikwa vasikana vatatu vachinzi nyaya yavo yabuda zvakanaka vaihwina, kureva kuti takakunda seZimbabwe kuti atibvumire, atitomboda kuzvinzwa kuti mwana ari pasi pezera aroorwa kana kuti awanikwa kana kuita imba. Izvi zvichipa mutemo kuti unobva wasunga munhu anenge awanikwa aita izvozvo. Zvangofanana nemunhu anonzi abata chibharo kana kwatinoti kubhinya, atichabvumira kuti titombonzwa kuti mwana ari pasi pezera waroorwa. Zvinopa mukana kuti kana mwana achinge anzi abvumirwe kuroorwa ari pasi pezera kuti akwanise kuenda kuchikoro, akwanise kuwanawo yatinoti sarudzo kana kuti choice in life, kuti ndinoda kuitei, ndinoda kuita kosi here. Kana mwana achinge apfuura 18 years ane kodzero, ndopatinokwanisa kuwanika mwana ane kodzero yekuvhota, kuvhoterwa, uye zvachikwanisa kuwana sarudzo, nekuti tinoona kuti constitution yedu yenyika yakapasa muna 2013 inopa kodzero kumwana kana ane 18 years. Tabvezvo nekuti mwana iyeye anokwanisa kuti kana nyangwe pari pabasa ane 18 years anokwanisa kuzoiva kuti mabatirwo aya haaite yatinoti unfair labor practice, kunyimwa mari, kusenzeswa mahours akawanda, kutsoropodzwa kana kuti kusakocheswa. Tichipinza zvakare kuti izvozvi pane nyaya iri kutaurwa yekuti mabasa anoitwa yatinoti equal pay for work of equal value, kuti munhukadzi nemunhurume vakafanana kana vari pamabasa, kana vachiita basa rakafanana. Hapana anonzi nekuti murume ane maresponsibilities akawanda. Tinotoona vana mai vane maresponsibilities akawanda kupfuura evarume. Tochibva ipapo tabva paside event iyoyo, tiri kuita zvakare yatiri kuti women empowerment. Zvakakosha sei kuti pawanikwe pane zvirongwa zvakadai semaside events anotaura nezviri kuitika kuZimbabwe nekune dzimwe nyika maafrica seZimbabwe? Sezvo ndataura kuti tiri kunzwa kufara nekuda kwokuti chiitiko chekutanga kuti seZimbabwe tive tunoita atinoti maside events, kuti Zimbabwe izikanwa kuti pane zvairi kuita kumusha uku, pane kuchema chema nekumhanya mhanya kwakaitwa nemaparlamentarians nevanhu vari mumacommunities. Isi takatomira mira nadzo nyaya dzandiri kutaura idzi dzese dziri mbiri, yandakambotaura musi wechipiri yehuman trafficking takataura mocheni iyoyo tikapopota muparlamendi, ikapedzisira yatoratidza kuti nyaya iyi inyaya inoita kuti zvikaenda kuUnited Nations dzimwe nyika dzakatitsigira. Ndoda kuti ndibva ndangotaura kuti rume yatakaitira yakaita diki nyaya yechild yehuman trafficking, nokuti vanhu vakamira vachida kunzwa kuti iZimbabwe here, uyezve takanga titori nevanhu vakanga vakapinda muchiitiko ichocho chekuKuwait. Saka zvinotikoshera isu nokuti kumacommunities kwedu panike kwangu kumufakosi tine vanhu vakawanda vasingaende kumabasa, tine vana vasikana vachemberera mudzimba nekuti mabasa mashoma. Saka mwana akaziva kuti kana ndichinge ndangowana basa paindanet ndakunzi uyai tokupai basa, ndinogona kupinda muna saiti reva. Zvinobatsira kuti mwana hangopedzisira angopinda mubasa chero nekuti ndariwana online, nokuti mazuva ano kwaane technology. Saka e-warning yakaitika kune wese munhu achawana basa ari munhukadzi kuti unogona kupinda muna taisireva. Chiregai ndipinde mune empowerment inova side event yemusi wechitatu yeZimbabwe. Nyaya iyi inyaya iri kushambadza yatiri kuti Women's Bank. Pakutaura kwatiri kuita kunoku yakatopinzwa mubudget kuti ipihwe mari, inenge yakapihwa 50 million kana ndisina kukanganisa navachinamasa pabudget, inovatakaridza mupururu kuti bhengi redu raakuzovhurwa. Ndofunga inyaya yatagara tichitaura isingabudirire, asi inopa kodzero kuvanhu vari mumabhizimisi nevari kuda kutanga vari vechidiki nemadzimai. Munoziva zvakanyanya kuti mumabhengi munhukadzi apiwe chikwereti nyore, mumabhengi vanhu vakadzi vanototya kuenda kunokwereta nokuti unenge uchinzi
kuzita rababa ndiriani iwo uchingoti ndakazvimirira poshaika trust saka tirikuti women's bank zvaita kuti inotsumudzira kana kuti ino empower munhu kadzi ne the girl child nevari kutanga vatinoti ma entrepreneurs saka ndinonzwa kufara kuti kumamishawo kuti akukwanisa kuti tiuye titaure nevanhu tichivaudza kuti vanoenda sei kunotsvaga kuti vawane rubatsiro rokuenda kuma bank sama MB tichamira zvakanyanya kuti tibatsire zvikwata zvamadzimai kuti vakwanise kuenda kunopinda kuti vakwerete mari kuita pabhizinesi avanga vasingakwanise kuita nekuti hono imkana nekuti it's a women's bank saka inofanwa kubenefita vanhu kadzi sezvayakafumira.